Right, muri yeZimbabwe. Chandoda kuti ndingokuudzai about this guy ndechekuti avasi vese munhu anotaura nyaya dzepolitics wamunofana kutolereta kana kuti kutora serious. This guy anga ari kutrenda for bad reasons. Last week yese achitaura kuti zvonanzi tichade cap 3 tatopedza nayo takuda cap 4. Hanzi kuti Zimbabwe ite the first country yekuramba democracy totanga kurarama takadi. Look how he is seated. Tarisai kuti paside pake panei. This photo is trending. Munhu anenge arikwa zvake black label baba. Saka urikuona kuti vakomana vese vari kuita zvinhu izvozvi zvika vari under influence yezvinhu zvinodhaka. Black label ragara rinodhaka baba, rinorova munhu zvekuti anotanga kufunga. Ukanzwa vanhu vese kana vanoti tira kuenda tunobva mukagara munhu wekuti anenge ari gadwe tinoda kutoenda tondoenda nepfuti yangu ndosvika tonovarova vese vaya nepfuti. Ibva kuti black label rapinda musoro akaramba achifamba nepesi yaari kufamba nayo uyu because ndozviziva understand kuti vamubhenge vari kana kuzvimatraditional beer vachimborova zvibuku vachididi bva vanoti achisonyatsodhaka bva vapinda mune strong stuff chache. Black label manje ndo ma1 kwaona munhu akutanga kutaura zve akangobata black label musamubvumudza kutaura zvepolitics. Chanangoti ndingozvitaurira zvinhu izvi kuda ngopfumura vanhu. Musateerere munhu wese anotaura zvinhu izvi zvematongero enyika, muchanyara mangwana mukashaya pekupinda. Munoti zvinhu zviri kuitwa nana Maponga izvi akomana musadaro. Maponga zvinhu zvinonyadzisa izvi. Unoziva kuti vanhu vanenge vachitokutora serious vachitonzwa kuchitaura mafacts uchitaura chirungu atoda kuti tizodai so iwewo decide future yevanhu wakabata black label. Aiwa hatishande tichidaro azviite muteerera madrangadzi. Iwe unoziva kuti Zimbabwe is a God fearing nation. Iwe inyika ine vanhu vanotya Mwari, vane umwari, vanhu vanonamata. Wotaura kuti iwo zvako woita zvidorodoro, wodhakwa woudza vanhu wakaita zvidorodoro, decide future, wotonzi wakuto musadaro imimi, aiwa nyara yakomana, aiwa pane zvimwe zvinhu zvinonyadzisa kana vana vanodzidzeiko zvinhu zvakadaro izvozvi zvine. Utonzi uri baba wemhuri ndosaka paipe tichizocriticize utonzi why are you criticizing? Rimwe rinotora rototi you can't just criticize in the name of criticizing. Ndiri kungocriticize. Saka idringi reri mazowe usadaro shamari imbomira zvewawa izvi kutiudza zveku. Saka ndotona kuti mapoliticians acho ariko vakutoziva kuti pisho tikangotengera ndoro vakadhakwa chita vanotanga kutaura nonsense. Vanotanga kutongodairira nyaya dzese. Future yenyu iri kutengeswa navanhu vachimwa black label. Muramba makanyarara ikoko amen.